Sekuru Tasvu wauya mzimu unoera. Sekuru Tasvu ndimi matitura kamutoro norema. Munyange mepo dzetsinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tateguru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva wetinotemba nemi sekuru ndimi matisonungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera.
wana mbumba ziwiri ndifuna kuyamba na iyi. Panapa tine mhuri mbiri panapa. Saka totanga nemhuri iri panapa. Uyu ngakhala pana mbumba zake. Iwe chimbonogara akwapo nemhuri dzako iwe. Mbumba zake ngazibwera. Hama dzeuyu dzinogara pedyo nemabhodhoro apo. Sumbuka ako muzvinogara pedyo nemabhodhoro apo. Tekai. Chikuya nzungu nematako. Ai. Yakanani basi. Oh, tekai, ukuya nzungu. Chikuya nzungu. Tekai. Chikuya nzungu ishi. Tekai. Kalabani. Zvana achigara enyi papo. Imwe kalana. Imigara apo zvikuru makatarira. Makatarira kumaroka nezuva. Muzukuru bvisa heti yako ukadara apa peko heti. Chitofea ndikangana hapa ndichamanyazi. Ndikani hapa nchakuipa chitofea ki. Iko zvino ndakacherechedza dare revana varinondipa kunyara naro chaizvo nekuti dare racho here rinonyadzisa iri. Harina kumirawo zvakanaka dare. Ufiti unango ufiti warivridade padecha. Uroyi hwavava, uroyi hwavanoita pachena. Uroyi hwechokwadi hwavanotoita masikati machena. Pakuyamba kubwera mamuna atapatiwa. Pakutanga kuuya kwavakaita vazukuru murume akabatwa. Adachitati mamuna apatiwe mkazi. Mukadzi ndiye akakonzeresa kuti murume wake abatwe. Yokunama. Kunyeba here mukadzi? Achiro kwazvo. Hausiri wakabatisa murume wako? Kunama here? Ndini akasi kunyeba. Kunyeba here? Umbani wako? Iwe chii chako? Amweni koyo? Dimai. Maoko! Ndafuna kunyimba nyimbo. Ndaida kuimba rwiyo. Asi ndachita soroti. Asi ndakoniwa kuimba rwiyo irworwo. Mkani hapa ya kuipa chitofea. Nekuda kwedare revazukuru ava idare rakaipa randitsamwisa. Rewa kimabwinomva. Hatina kumira zvakanaka dare revazukuru. Kani umvana uyu? Nhau yese yedare riri papa iri kubva pane muzukuru. Imwe. Naime vazukuru. Kani nawe ya chinchino. Nhau yedare ratoda kutaura panapa harisi dare razvino uno nderekare. Kucha kare. Nderekare rane nguva dare. Zvidachitika pana masiku. Pane nguva yakareba kubva paitika nhau iyi yatikuda kutaura pano. Iyo idachitika rivridade. Nhau iyoyi nhau yakatoitika zvemachokwadi kwete asi aikana chitafia wandesta. Asi uyu muzukuru uyu kubva kumashure kwesoko nhau iyi airamba. Mamva fara. Muri kunzwa vazukuru? Apa nini ndicho ati Tasvu ninyarire mimba. Zvino inini ndinonzi Sekuru Tasvu handina secret vazukuru. Handirege dare chipo chamaoko. Kipeyo mucheka wematare watategura. Wehanga. Une ruvara ruchena nerutema kurutivi. Ne black and white. Azayangana kuona. Ya, chabwino rivridade. Ndichita manyazi. Hazina Sekuru ndiri kuda ndashedzera mucheka wangu kuti uye nekuti ndiri kunzwa kunyara. Nedare. Kashandifunike. Hanzi regai ndizvifukidze. Ndiri kunzwa kunyara sendisina kupfeka saka ngandipfeke. Ona nine mwana iwe. Ndaire vana ye. Ure rindo nine mwana kumana. Rindo ndaire vana ye. Ora nine mwana kumosa. Amaye. Nine kakono. Ora nine mwana kumana. Manuere. Inoki. Ora nine mwana rabati.
Achana za sekuru wangu maji. Ai, kona ikuita so mani. Zvamunoita zvakaipa une sekuru wangu mashungurudza mani. Zvamunoita zviita zvikuru. Vazukuru. Ndioreo futera sekuru dona. Ndiani wawaliya muzawe. Ndiani wawaliya muzawe. Uya muzamano manwe. Uya muzamano ure. Uya muzamano mondi. Ndiani wawaliya muzawe. Iwe na iwe mzukuru sikana ramuka simuka chipo cha maoko Apa fara funa kuleva ine refridate ine ndikuleva ine ndinetiutazo chitofeya ki. Chandikuda kukuzivisa mzukuru, chandikuda kutanga kukuudza kuti uziye ndechekuti ndini Sekuru Tasvu, wazvinzwa? Ngani yako yawachita udachita pa refridate. Nhau yako yaukaita iwewe, inhau yako yaukaita zviro kwazvo nechokwadi. Bani wakabata maporo iwe. Ndiani waukabata zvomburugwa, zvombo zvomburugwa? Zita ndiro ndisikazivi. Chari chachitika. Chii chakaitika uzosvika kubata munhu zvombo zvake zvomburugwa? Takanga chibva kutownship zuva ranga rovira. Ndizakasatati kutownship. Ungafara zvedetani. Wanga wakapfeka zvakaita sei? Iwe ungafika kanhu kasvika Wanga wakapfeka kamini ke? Tatakapfeka zvinhu zvakadai so. Aya iwe. Angara baso. Hanzo wakapfeka ka bump shot, Kamkandanyere. Ndizvozvo. ka bump shot kamini. Chaiko kaitoti kana ukasimudza maoko kudhara dzaidetsa waitoonekwa pendi. Waitoona kwa pendi. Kudhara dzainzi. Ungafika kanhu kamkandanyere. Kana chipo. Sofia. Hanzo na Sekuru ndokayo kainzi kamukandanyere kekuti varume kana vakaona vanonzwa havi yekuda mukadzi ndokanga wakapfeka kai. Kekuti ukasimudza maoko so pendi inosara kuoneka pachena. Ndokanga wakapfeka. Chipo cha maoko. Kutemadzamwa ndo wandira ponyi. Kutemadzamwa ndo wandira ponyi. Kutemadzamwa ndo wandira ponyi. Ine ndasiyana chimogandanda. Hanzi na Sekuru muzvizive kubva nhasi kuti vakasiyana tsika mutanda asi tsika mutanda Sekuru. Mazvinzwa here? Ine ndine nyabezi. Ava tategura ing'anga svikiro. Rireva refridate. Ing'anga inotaura chokwadi isina chihwate mwandi. Nawo kupomera muntu. Sekuru ava havanyepere munhu. Nawo kakatisa muntu. Sekuru ava vamanikidze munhu kana kuchisidzira munhu. Tawira. Kuti munhu davira zvausingazive kwete havaite izvozvo. Tatsu ndaramba. Sekuru Tasvu vazvipokana penangwe mu refridate kunja chitofeya kiyo ndichita penango kuponi ine ndikuleva chichino ndine refridate Tasvu. Kunyangwe munhu wakadii pamwe uri kupi kwaunenge uri uchinzwa nezveng'anga uchinzwa nepasiriripo. Nhasi ndakuzivisa kuti inini handisitsika mutanda ndiri Tasvu ndinotaura chokwadi uye ndinobata matare chaiwo anenge aripo. Aba anango mufuna kuchoka pa refridate anango mufuna kuchoka. Vazukuru vangu mese muri panapa imi. Vamwe munoda kubuda yenyu pamavidhiyo apa vamwe hamuda handiti. Ndizvo ndizvo ka? Asi mukumva. Asi muri kuzvinzwa kai. Gura machita rifuna kuti vantu abve kuti pana vantu nawo. Hanzi kubvumira muntu anzi papezeka muntu dzira kuipa pabwera vantu awiri.
kubvumira kwamaita kwanzi nasekuru ndinoda kuti ruzhinji rwose runonditevera ruzive kuti dare randiri kuita pajekerere pachaunga chevanhu. Vamwe vanoti panobudiswa chokwadi kapa vanhu ka pamwe vanhu vanenge vari vaviri vari vatatu. Saka ndoda kuti nyika dzese pasi pose vanotitevera vazive kuti pane chaunga chevanhu. Chete ngono zvangoipira kuti masangano kuti vamwe hamude kuonekwa pamavhidhios vamwe munoda. Stop yake. Handi ndizvo here Zungu. Menyana mpuruna metero. Stop yake. Zvakanaka ndinotenda Zukuru. Uyu unofanira amboreva kana pakamupaka indakareva ndichaguka. Saka uyu muzukuru wekupfeka chimini uyu achizobata murume zvemubhurugwa achizvidhonza uyu kadati ataure wegani mafambisiro yakaita zvinhu zvake nemadhonzo. Uyu ari ndashowa grosa. Uyu ari kuti aibva kumashops. Stop here. Ndizvo. Reva. Tangira ipapo kubva pawaibva kumashops. Kumagurosa. Murangasi. Vaviri. Nani? Nani nifungai. Fungai charo munhu. Fungai charo munhu. Kumachangani. Kumachangani. Kuchiredzi. Saka pane zidondo ripo pane nzimbe. Panipo paigara vanhu vaivharira vanhu vachigarira vanhu vachite basa iro rokututurire mari kana kuripa vanhu. Saka topfuura nguva ine yanga isati yatombosvika takanonoka kubvako. Totopfuura tinomhanya. Pakatanga kuti kumagirosa maibva kuita tani. Kumagirosa maibva kunoita wakapfeka chimini chakadai. Kwakune function nei? Takati ndaitumwa kutera mari yandaida kuya nayo kumusha. Amwana makore mangani? Ndasati ndasvitsa 14. Ndasati kuda 13 kana 14 iri. Kuti nguva ya 14 years. Nguva ya Apa makore mangani? Because makore mangani? 67. 67. Inya yakatika ona nyanda tora yakatika ana 14 years. Muza shona. Pane 50 years. Ini tete kurutazo nawe enda kutaura ini pano ndite 20 years chita basa. Uyu papa angasala suka 14 years. Apane 67. Nyaya ndikubara pana pandeyasi. Apane 52 or 53 years. Mungafara? Ago. Iyo zandaka Muroyi kako manje ini ndini nengi ini. Leni wewe ndika Muroyi kako kawabata Muroyi kako. Abare. Vazukuru. Stafewo ndivale ndoko tsokopa. Endera mberi tizwe. Saka tapfuura ipapo pakabuda munhu munzimbe. Angapfeka zvakaita sei? Wakapfuura achimhanya kwandopingidzira mberi. Akapfeka zvakaita sei? Angapfeka zvakadii munhu iye? Kuchacherekedza zvoko. Ayangane scotch dziya dzemavelvet dzi. Kuchacherekedza savanhu vangavoti tichizoti panzvimbo pacho pakati. Yembe rataona kuiona masima. Yembe kutaura kuiona here. Yamasquare. Masquare yani mascotch acho kana mascotch kama square. Saka tamhanya kudaro. Hatizivi kuti mwauri mberi. Saka mwe zvaanga ari mberi kudaro. Wemberi wakati mai we ndobva ndamira kudududza kwakutoona kuti hakuna kwatinoenda. Saka ndakamira mamira ndakaitana. Wakata stance. Zvandakangoita action mauto. Saido mamira ndakaita. Iri kuti ndijambe wokumukana mukana mune mvura. Kuti ndinde muuyeka munzimbe. Kwakuona kuti hapana ingamira. Saka ndakamira wakutsima kudai. Wakaita action mauto. Ndakamira Saka wakayakati ndinde. Mira wakambota boxing. Wakambotina boxing. Ndinasungushuka kuti kwakumombe. Wafuta bombe. Zvishoma. Okay, ande. Ndovomina wakadai. Ndamira ndakadai. Wakatenza. Saka wakati ndeipa. Ndikati yakaita sei? Okay, ande wakati yakaita sei? Ukanzi mari, ndikati handina mari, zvikanshire vechionoda kuti ndikite mukadzi kana kuti. Mari. Ndikati kandikuurayi. Ndikati ina handikwani kuti nditwe mukadzi newenyu. Saizi yako. Ipapo nguva ungamborowa sini here. Ungombojiwa bota. Wangomboziva murume here panguva iyo. Ungasati. Ndakarorwa nomurume wamusingazivi murume. Ipapo ungari virgin. Ande kisokoro. Mavhijin ndatinoda. Ndobva ndamira. Saka wakasumudza gumbo rake kwakuda kundida iso. Kuteka manje. Kuda kurova ndare. Ndakaramba ndakatsima. Ndobva ramba ndakamufananidza so. Ukati ndamukurira. Saka mai nifunga iko vakadzoka. Iye wada kundiita mbunde so ndokudadudza. Mai nifunga ndoku awabva akaita zvokunyangira. Iye ndopaanditora makumbo kwakundiwisa kudai kwakuda kupinda mukati mangu. Ndikati izvi zvinhu zvaninga zvikwani. Izvi tombotamba nini. Ndisumudzawo maoko angu. Somunhu anga atobvisa zipi. Iye angabvisa zipi. Anga atobvisa chimwana chacho chatoapa zviso. Chimwana Chapurotiki. Chatoapazhe. Ndikati izvi kuti ndivhinyuke ndingati kana chiregai ndione kuti unosvika sei. Saka ndakazomutaimira wakundobata vana sekuru vacho kudai. Vana sekuru vaviri pasi vai. Vana roka kwakubata 1. Ndakambabata kwakuti hwi. Chikuturira uko. Kuti wakazobiribirika achidzoka mukanara. Pandakangoti bara padai ndamhanya.
akabva donha mukanara. Wakati wakanga wodonhera moso munhu wanga wotya. Ndobva ndabuda ndobva ndapwinya. Mai ndobva amhanya, takamhanya, takandosvika kumbazi yarakadai. Zvaita sei? Tavhuringidzwa pakona apa. Saka vatete vanga vototeera tizokuti kona iyi yakadii yakashata. Pane mupurisa wapamurungu ipo wanga watoteera wanzoti vana vaendo takatosongana pagedhi. Saka takasvika tina mafema tikati tatavhuringidzwa nei navanhu. Ndobva tasvika kumba ndobva tagara hedu. Iwo nyatsotaura mupwere apa ndana neshona inonzwa Zukuru nai. Nyatsotaura iwo kuti iwo wakaita sei nyatsochimbodzokodza mumashure apa. Pakuvhura zipa apa. Ipapo vanhu vakubata. Iye wakanga wakapedza kudaro. Akaita sei ayo usatavhura zipi chichakaitika. Oenda pasatavhura zipi. Ozovhura zipi. Iwo ngokamira sei. Yakauya akaita sei. Wanga achititondipira. Sai pakavhura zipi zviro zvake zvatomira kare here zvaita sei. Kuchatomira zve. Zvatomira kare. Iye unodai indojambise gumbo unodai indojambise gumbo. Zviro zvazvamira sei. Saka chiro kachatovhurwe zipi chati nichatarira kwandiri kudai. Chakutouya. Saka ini ndoti kuti ndondeita sei ndo. Apa usataura kuti chiro chinopinda pa. Kuti chini chinoshande pamunhu. Hanange yakangodo kuti yasipa kuti afokofo ndoona zvoitika. Kweyo wana kuchaya zvinobata zviro izvi. Iyo chini chasashanda pamunhu wana kuchaya here. Hawana kuhla here kunobata zviro zvake. Hawana zechini zvoshande pamunhu. Ndizvunda ndototi kuti ndo ndione chini chendisingazi kuti chini chechani. Dai nine mwana randaruna ndaireva naye wendo uno dai nine mwana komana wendo uno ndaireva naye wendo uno dai nine mwana repa wendo uno ndaireva naye wendo uno dai nine mwana chochino wendo uno ndaireva naye wendo uno. Sorry. Ndine vanhu vaine zvinhu zvakaipa. Ndine urombo wa Zukuru tine vanhu vaine zvinhu zvakashata pana mishonga yakashata. Mari. Nditorere mushonga ndipira Zukuru vageze maziso nemaoko. Mabva upi brauya? Tora mushonga ufuratidzo ukawa Zukuru vageze maoko. Botswana, kurumbidza. Kurumbidza. Mwana muno wangani? Ayo, amsi kubuda kuti TV. Dati mpiwe mushonga mugezeko. Muri 3. Iwe ne muri makona mwanasikana. Kamsikana kasunga chidukuso. Ndikukuoneka pagirazi yangu. Haina Sekuru ndikuona ipa girazi. Azvinhu zvamavanazvo hazvina kuchena. Kurumbidza pare kurumbidza nemushonga ufuratidzo Zukuru vageze maoko. Muende pamota naye mwimwe mungoitenderera mudzi wako no. Sekuru bane kurumbidzai. Uyai nepanapa mutorera Zukuru muende na. Pagirazi iwe musikana. Usaise ma TV unye, musaise ma TV kwano. Ma TV asikuya data ne uri pa garage. Ye nyuma kamera asikuona iko. Aona kuona nyoka ipinda pa sofa. Pakaenda pa glass aona nyoka ipinda pa sofa here. Yakaine mawara so. Azu ndino urombo gezema kombara, gezema muno wakaru. Onda basa lewe. Chiremba, doctor. Apa zvino wasangana atakuru staff. TV asikuya iko. Doctor ndiri kuno. Sashkanyi kamera. Mwana wangu ngai musikana. Ai mune mwana musikana mwana naye. Dama nyeka. Atikasiri. Ndakareva mari mwezuru ndangasi ndichiri kureva. Hanzi dare rangu randakabvirana naro kare nazvino ndichiri kufamba naro Wazukuru pamberi penyu. Sununguro mukati meropa renyu nai. Kuti mukwanise kuponeswa. Ndimwaye mvura mutsoka. Ndimwaye kutsoka kwenyu. Fumani ngaite nsudzi. Kurumidzai Wazukuru senda chema. Manga fuaka va. Udzari kana kuti padekeza ndifuna kupepa zvitatu kana zvinayi. Manga sigaro konzani manobra sigaro. Gakani 5 ou 10 sigaro va. Senhora afuna kufumar muito sigaro. Apa mkusandari kumpata maporo kukwadzura kuika pasi kutsogoro reva. Hanzi iwo taura pese pakamurova ndari achidonha pasi uchimbata maporo uchiyagwina uchiyagujura uchiyakanda kwa maporo atauro zvinozoitika zvese. Iye ndiye akandibata so. Mwaya mazi kutsoka kwako. Ndokubva adai gumbo ndobva ndajambika so.
adzokera ndokona pagara moti umwe utendere dzasa wati azviiti ikati saicho chango usingazivi chinoshanda basa repamunhu ichocho ndochaukabva wati mwana ichocho ndakachiti hana yange yakaroa chachakakura sei chimwana chakakura sei chakura nokuti vanga baba changa choitawo savavo chachakakura chanzani wake vangakurawo savavo vakamira vakagara basi vakamira vapi ndakuona vakamira chibaba mira nyara iwe endani tatona kura sei chama chakakura sei itaso kumberi kumberi kune kuenda hana uzocherekedza isu munhu wanga achitya pakurukitira wasi dai ndakazvirya ndaiti nazocherekedza ino ndaitya chachitakura sochi chachine tsinga chakamira handina kuzocherekedza sekuru ndandotya uchiruma chandandaona kana kubhenda chanise changoana kuidza kwese okay iwe wakabatiwa kai iwe ukagara pasi apa wakabatwa kai nyaya yako ndesi nyaya yako ndei yokuti pamushawo panenge ndakangosongana nomumwe murume akati pamusha pangu pakareruka padokiswewo ndobvowaita sei ndobva ndamutora ndobva arorera right paisa hoko chakatanga kuchamatambudziko mumusha chii kubva pamusha paroverwa hoko pachinzi vakareruka matambudziko akatanga kusangana nawo ndeapi ndo pakazofa vana vangu vangani vatatu saka ukauraya kai bhozi n'anga yayatsigira kofiwa saka uraya ndiani vakazofa manje ndati auraya ndiani ndingati hangu ndini kwete ndingati ndini kauti ndingati simukaendako ndini kana usiri kuziva akakonzera kuti vana vafe simuka uendoko ndini akakonzera kuti vana vafe ndini ndiani ndakatsvake gona ndini ndiokatsvaka gonaka ndiokauraya ndini ona mukadzi akazobata mukadzi uyu pakabata maporongo asati aurora naye ka ndizvo makazobata gona maane mukadzi kutsigira pamba bata wane mukadzi ka ndizvo ngane mwana vakafa vanenge nawo matsikoma ndienani pomerai natatenda natangai pomerai tatenda tangai neurombo apo here kumushanda kupi pagutu kwamina pagutu paching'ai dai munotora zvikwambo zvimwena zvanditi mune moto yekufambisa right ndicharonga nyaya yemotikari motora zvikwambo zvimwena zvopi ndizvo here haina seku ndicharonga kuti paonekwa motikari muende kumba kwenyu ndoda kuti munotora zvikwambo zvegona iroro ruye pano manzwera zvo pane mapoto akachera kwa ndichakuudza iri munoenda sei naika handiti gara ene kugara pazukura sumuka tigara tiende pana vamwe nasizo rokubata varoi chete sumuka uyai vamwe havasoda pinda pinda mativhi varukawo uyai kune umbandu wenyu ngatifambei tekai kutekaira shuka yanzongo nematako kwiye